Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paTerare 263 pano kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani, make sure to subscribe tena on that notification bell. Right, muri yeZimbabwe first update yandinayo update iyo yaBlot anoimba Zimdanzo. Vazhinji vari kuti Blot ndadzokere kuMatrix mushure mekunge video iri randichakuisirai rabuda nezuro achiratidza kuti ari kuita kunge munhu adzokera kumadrugs. Hanzi Matrix torai munhu panga pachitegwa Royal Mint. Kuti muone video yapedza kuona video tozvonofika comment section. Datonate this video. Kana tikadana na tikanzwana na ndo zinodarudo itando zami tokuda baby Pandora tokuda baby. Yeah, see me I say man, and I Blot man young at the body step man interesting 25 July man live to South Africa for Kempton Park man has for Amex man nightclub, so Giru be there performing live, make it a date Kempton Park sinangati ripoti deliver mangoma man ana team performing live, so make it a date, don't miss man. I will say 25. Yeah. Last update iyo ya Oriano achichema pa live yepa TikTok mushure mekunge arambwa nemusikana anonzi Sharon. Vamwe ndo vari kubuda vachiti iri idrama, hakuna zvakadaro. Oriano haangachemi pa live nekudiwa kwaanoitwa nemabhebi nekuti ane mbiri. Right, vamwe ndo vari kuti moyo muti unomera paunoda, Oriano azhamba. But this video ndichakusiyai muchiona video, apedza kuona video tozvonofika comment section insati rari ndafunga kusiyai tusangana zvekare munguva inotevera. Much love. Chero ndinokuda wangu, I am obsessed wangu, I am wangu, and andisikunyara kuzvitaura bro, I swear I am. Uchita undifend like you confuse me. Are you bipolar, Roy? Today it's yeah, I can't live without you. Yeah, next day you're acting bipolar. What's that? Now you're coming with a different story. People on body, you just need it. To delete ira emuso birthday ra mom. What I don't appreciate is you singing a song about me, and then next thing you go telling everyone. What is that? Apana ndambudzeni chao ndiya uya pana pakamention starako. People were saying Chero Ndongo. You wanted to make it clear. Wow. Anyways, if it makes you feel better, it's not you, it's me. Sharon, hauna chawanditadzira Sharon. Handina chandakutadzira Sharon. I'm Chadi. Yeah, you're not in my league, Roy. I understand. It's just a phase. Inopfura wangu. Inopfura Sharon. I want to be with you. I swear wangu. Inopfura nguva iyo. Inopfura wangu. Gatisa kanganiswe ni time wangu. Pois boa. Man, tudo bom. Being a lover boy and I was being called childish. That moon, bro. What was the childish in this, bro? Kukuda Chero, now you're calling me childish. I'm not calling you childish, but vanotichia me vangu vachinzoti kana newe. Komoyo wangu Sharon. Komoyo wangu. You're not in my league, Roy. Me, Sharon. Bro, look at where I come from. Wow. Don't sleep, Sharon.
Yours complete. Roy. I am. Yeah, I am. yeah. Sharon, do not cool down. I am. I understand, wangu. It's just a phase. Inopfura, wangu. Inopfura, Sharon. I want to be with you. I swear, wangu. Inopfura, nguwa you, wangu. Inopfura, wangu. Gatisa kanganiswa anytime, wangu. Nuts, bro. And feeling like zero, bro. For the people, bro. Bro. For the people, bro. Because in and similarly crashing in my Boang, I appreciate everything that you said, bro. I appreciate it, bro. One in me. Bro, mwana mata pengi, bro. Bro, mwana mata pengi, bro. Mstana hata mfunga, bro. Kuzo zana, and see you driving, bro. Bro, bro, sio naga uma.